Enatizwe. Ai, mi munorwara ini. Kuti ndifika sutu kuita naro dzinati basaresa. Uyai kumaiku kumutaura zvamuri kutaura. Ai, murume mukuru anoita naro dzinati basaresa dzakadaro. Vapei maiku vataire tizwe. Uyai mudaire kumaiku. Maseremoni olozi kuti kudii. Vapei maiku vataire. Tangai mataura zvamataura zvese achikunzwa apa. Tizokupai bhuku muvhure. Daira itinzwe. Anga ari machi. Endai kuseru, munoreerera iko. Naimi. Musatende, musambotende, murikuita nharo. Ingotaura ibenzi kuti mati kudii makamira. Basa guru remuri kuita kuti vanhu vazive nezvamwari. Mamoro aulos. Mirai vataure, vabatirwei maiki. Taurai. Anonzi mamoro aulos. Pedzisai. Ten commandments. Dzakanyorwa nemunhu wamwari. Maceremonial laws. Pakaroverwa Kristu pamuchinjiko ndopaakaroverwa. Tarisai nyaya yemablessings. Aiwa musaende kure. Mwari vakaisa kuti munaere nhau yesabata. Jacob. Sabata rine blessing yamwari. Rakatanga origin pacreation. Chimirai ipapo musaende kure. Ibomirai. Ibomirai nawo kubvunzai. Ibomirai ndinoda kuti mupindure. Mukataura zvakawanda musina magwaro mune muchitaura nyambo. Chindipai vhesi inotaura zvemamoral laws nemaceremonial laws. Anotaura kuti mamoral laws akasara, maceremonial laws ndo akaroverwa pamuchinjikwa. Kana miinayo ibvai mavhura muiverenge. Verengai. Ichokwadi here kuti mati maceremonial laws ndo akaroverwa pakauvhari. Mamoral laws akasara. Mamoral laws akasara. Ehe, chiverengai tinzwe. Panotaura kuti mamoral laws, ma ten commandments, ma ceremonial laws, mimwe mitemo yese. Tirikuda verse inodefine. Inopatsanura mirayiro ichiisa mumipanda. Kuti aya mamoral laws, aya ma ceremonial laws. Mukaiwana iyoyo, ndokusira epopit muparidze ndaku enda kumba. Tombono kumbira kuna Mwari vandizarurire. Ndendakarasika. Ndokusira epopit izvezvi. Modzidzisa vanhu vese ava. Chiwenga anga chikunyeperai. Sabata rakasara mimwe mitemo yese yakarehwa pakauvha. Verengai. Pana Ezekiel. Panobudisa. Ezekiel chi. Ezekiel chi. Tipei chapter. Kana paita bhuku panaka. Pavhurwa zvapo bhuku. Pavhurwa bhuku. Kana pavhurwa bhuku pakanaka. Kana pavhurwa bhuku pakanaka. Chatirurama chati munhu angotaura zvaanofunga. Muri kuverenga bhuku iri. Ezekiel chapter 20 verse 12. Ezekiel chapter 20 verse 12. Verengai. Moreover also I gave them my sabbaths to be a sign between me and them. That they might know that I am the Lord that sanctified them. Yes. Matopedza. Aiwa, dati ndiyo here vhesi yenyu iyi. Kana kuti hamusati mapedza. Aiwa, murikuda mangani tokupai nguva tinayo. Tirikuda kuti mutudze kuti mune mangani. Iyi ndiyo here yekutanga iyi. Ndiyo yekutanga namo. Mune mangani. Mavhesi anogona kuwana anofa waita 5. Munoda kuwana 5. Saka ngatitange tataura nezveiyi. Tozokupai muverenga yechipiri. Imboiverenga ifuti. Aiwa verengai rechirungu ndorakatonyatsonaka. Rechirungu runatsori very clear. Kana zviine mavhesi katinenge tagona. Ndo zvatiri kudeedzera vanhu kudare izvozvo. Ndoaziva masavadhani nharo. Kati kana vavhura magwaro vari vagona, nharo dzine magwaro dzakanaka. Dzisina kunaka ndedzekuti hakuna zvakadaro munhu achienda. Idzi hatina nguva nadzo idzi. Dzine magwaro dziri raiti. Verengai tinzwe. Regai ndiverenge zvichida pamwe hamusati maiwana. Vati Ezekiel 20 verse 12. Ndizvozvo. Moreover also I gave them my sabbaths to be a sign between me and them that they might know that I am the Lord that sanctified them. Muri kurangarira here kuti ndativaburitse mavhesi anotaura kuti
dati inini ndinoda kuti vabuditse mavhesi anoisa mirayiro mumipanda inoti aya ndo maceremonial aya ndo mamoral iyahite haina chairi kutaura pamusoro pemipanda yavari kutaura saka vhesi yavo haisi kuaplya panhau yatiinayo ini ndapedza kunzwa mavhesi avari 5 ndichazovhura matatu nekuda kwenguva anotaura kuti mirayiro haibvumidzwe kupatsanura inoshanda yakakwana iri 613 ndichazovhura handinawo ndo kana vakada 5 ndogona kuvapa but nekuda kwenguva ndichangounza matatu but ivo semunhu ane shungu ndoda kuti vaburitse mashanda mirayiro inopatsanurwa here ichiiswa mumipanda ndo mubvunzo wekutanga wechipiri ndewekuti ivo vati mamoral laws haana kurerwa pakauvhari maceremonial ndiwo akarerwa pakauvhari tinoda futi vhesi dzacho pa5 ipapo ngaabude tipei vhesi number 2 Isaiah 66 verse 22 to 23 verengai Isaiah 66 verse 22 to 23 and 18 as the new heavens and the new earth that I make shall remain before me yes says the Lord so shall your offsprings and your name remain from new moon to new moon and from sabbath to sabbath all flesh shall come to worship before me declares the Lord good chinangwa chenje kuvhurisa vhesi ndechei kundi kudisira pachena kuti denga idzvape rinouya masabata amwari akanga aripo pacreation pasati pava nemaisraelites pasati pava nemagentiles mwari pachavo vachisika planet earth before sin pachine righteousness saka tisati taona chivi chisati chauya mwari vakazorora on the seventh day as a sabbath zvese zvamuri kutaura manje sanctified it as a holy zvese zvamuri kutaura izvi saka hazvimo muvhesi dzamaverenga ini ndinoda kuti mutsanangure kuti vhesi iyi iri kuburitsa chii pamusoro pemibvunzo miviri yamakatarisana nayo makatarisana nemubvunzo wekuti mirayiro yakapatsanurwa papi ichinzi iyi maceremonial iyi mamora saka ndo vhesi dzamuri kufanira kuvhurisa mubvunzo wechipiri uri kuti mati maceremonial akarorerwa pakauvhari mamoral akasara chiri kuda futi vhesi dzacho pavhesi iyi pangotaurwa pamusoro pesabata ndoranga richitaurwa zvichinzi hano masabata angu acharamba aripo handiti from one sabbath to another shall all flesh come to worship before me said the Lord hapana kutaurwa kuti sabata riri mumora here kana kuti riri muceremonial uye hapana kutaurwa kusara kwaro jesu achirovera mimwe pakauvhari saka mibvunzo iri miviri haipindurwe nevhesi iyoyi vhurisa yechitatu Genesis chapter 2 verse 2 to 3 verenga itinzwe And on the seventh day God finished his work that he had done and he rested on the seventh day from all his work that he had done so God blessed the seventh day and made it holy because on it God rested from all his work that he had done in creation Alright. Tono tarisanya ema blessings panyaya Jacob and Esau. Right imbomirai. Esau aida ku imbomirai. Tuda kutsenga verse number 3 tobva taenda pa verse number 4. Verse yati 7th day haina kuti Sabbath day. Hapana Sabbath pa Genesis chapter 2. The word Sabbath does not appear in Genesis chapter 2. Kana ndarasika verengai futi mundiratidze izwi rekuti sabbath izwi rekuti 7th nekuti sabbath zvakasiyana mwari haana kuzorora nemusi wesabata mwari akazorora nezuva rechinomwe amen saka musakonfuse nhau idzi dziri mbiri izwi rekuti sabata rinotanga kunzwa israeri adhamu haatomboriziva akasvika pakufa adhamu haarizivi izwi rekuti sabata imi ndimukutorisa harimo mugenesis chapter 2 kana mariona modipawo pamwe ndatadza kuriona chakaropafadzwa namwari izuva rechinomwe
kwete zuva resabat. Verse number 4. Isaiah 58, verse 13 and 14. That is way. If you turn back from your foot from the Sabbath, from doing your pleasures on my holy day, and call the Sabbath a delight, and the holy day of the Lord honorable. Yes. If you honor it not, going your own ways, or seeking your own pleasures, or talking idly, then you shall take delight in the Lord, and I'll make you ride on the heights of the earth. I'll feed you with the heritage of Jacob, your father, for the mouth of the Lord has spoken. Right. The blessing that Jacob inherited because of God's blessings. Now, inimanje, shirikutishavisa, mirai muzwe, shirikutishavisa vajega, nechoyenzi, mirekuti, and feed thee with the heritage of Jacob, your father. Ndiudze imimi kuti Jacob akaita baba venyu rini. Tinotenda mfundisi. Munhu wese achaponeswa kudenga tinoenda 12 gates of the tribes of Israel. Ma Israelites ndo akanga ari symbolically tichitanga. Ndo vakanga vapiwa simba iri. Pavakatadza kuramba vari mukubhunya kwaMwari, takapinda kuvanhu vese, but those gates are still there. Mwana wese ari muchiKristu, they are descendants of Abraham. Abraham is our father and ndo pane lineage of Jacob. Saka we cannot run away from that as Christians unless tiri kuneimwe religion. No, chinzwaika mukoma. Ini ndiri kufunga kuti you are confusing yourself. Do you know why I think you are confusing yourself? It is because Jacob, wamati mimi by faith tiri vana vake. Ndiye akapuwa mitemo iri 613. Ndiye akapuwa matene commandments. Ndobva apuwa zvakare numbers 28. Haina kuzopedzisa kuverengwa. Iverenge iyi muipedzise. Imi mazopindura tati isusu hakuna ari kuya nemakwai aka. Mukati maseremoni yaunoziwayo akapfuura. Muri kujamba jamba. Mirai ndikuratidze kujamba jamba kwamuri kuita. Imboipedzisai. Tangire paverse 9. Asi nomusi wesabata. Munofanira kuuya namakwai ana makondobwe maviri egore rimwe asina kuremara nezvegumi zviviri zveefa yehupfu wakatsetseka 3 kgs defined flour chive chipiriso cheupfu nedrink offering yacho wakakanywa namafuta nechipiriso chacho chinodururwa saka waizoya nemazambiringa akasvinwa chobva chanzi drink offering pasabat saka waiuya namakwai maviri egore rimwe 3 kgs defined flour nedrink offering. Do musweka weka pedzisai ndicho chipiriso chinopiswa chesabata rimwe nerimwe ndicho chipiriso chinopiswa chesabata rimwe nerimwe azvita saka murikuona zvavaita vajamba kumitemo ndobva vaenda kuna Adam vakati Mwari akazorora saka tirikubata sabata but isatina kuona sabata muGenesis chapter 2 now. Ini ndinoda kuti ndizive kuti chinokupai kuti imi muverenge chapter 2 ya Genesis moona kuzorora kwaMwari moti imi ndopakatangira sabata saka ini ndofanira kuti teedze moshaiwa kuti ratangwa naMwari Adam obva ari rega Seti obva ari rega Enos obva ari rega urikuona pane nhau yacho. Kainan obva ari rega kuri bata. Mahalaleo obva atadza kuri bata. Jared obva atadza kuri bata. Enoch obva atadza kuri bata. Methusela obva atadza kuri bata. Lamech obva atadza kuri bata. Noah obva atadza kuri bata. Kusvika kuna Abraham. Harina kubatwa pesa apa. Sabata. Harina kubatwa. Imimi muri muno muZimbabwe. Muri kuti kuda kunoribata. Pa Genesis chapter 2. Majamba Genesis chapter 2. Mama apa na Isaiah 58. Parikunziwe ukanga wagona kubata sabata ndinokupa maropafadzo aya. Andakataura kuna baba vako Jacob. Murikuona here kuti murikujamba jamba because Mwari pari kuti ukabata sabata achitaura na Israel, achitaura zita ra Jacob, arikudzokera ku Exodus 20 kwakatanga covenant yemurai.
Kureva kutikana mati ma ceremonial laws akapera. Apere kama laws acho. Ma promises ye ma ceremonial laws obazar. Kana ma ceremonial laws akapera. Nema promises anofanira kupera futi. Chii chiri kupedza mitemo. But ma promises ye mitemo achizara. Chii chiri kupedza mitemo. Shakazi na mwari mukatezera mitemo ndokuitira izvi. Mama sara makazvibata. Kwe Jacobo wa mungu taura hui. Amusi kuhone, roti mwarari kutaura nesha Jacobo, ajizia Adam. Roti Jacobo ndia kapuwa mtemu. Madii kuti mwarari kutaura mapromisi kuna Jacobo. Roti Jacobo akapuwa promisi, akapuwa Adam. Akapuwa promisi ndiani, ndi Abraham. Ndia anelana wakapuwa mtemu. Ima amusi mwanu wa Abraham, panyama imi. Muli meteni kufana na nini? Amusi mwanu wa Abraham imi. Ende mukatora zvokutenda futi ndichakubata kuti mukunye pafuti. Was according to the scriptures, Abraham haasiri anopa vanhu blessing. Abraham akatopuwa promise. Akapuwa promise ndi Abraham. Toda kuziva akapa promise kuna Abraham. Ndiye baba wedu iyeye. Atisi vana wa Abraham akapuwa promise. Tiri vana we akapa promise kuna Abraham. Anotaura kuna vajuda achiti before Abraham was, I am. Ndiye watu mrizo kutenda yeye. Ndika kuita mwana waka bata saga re Christian ke. Ndichitaza kuita Christian ke ya chiri kupa masaga dopenda. Abraham ana kutenda kwa haka nga inako. Abraham haka profita bezi jekuya kukutenda kwa iso uya. Amen. Ana kutenda kwa haka inako Abraham. Dairi mwata averika mafisi yaki. Abraham anga ashungori a figure of Christ who was to come. That's why Galatians chapter 3 verse 23 iti takanga tijipani kwa mumurairo. Takamira kutenda kwa iso uya. Kwa hivyo kutenda kwa ito so uya kwa kusiko mazwa Abraham. But nduna kutimuone shakari. Kujamba jamba kwa muri kiti. Tuna kukura nizia kujamba jamba kwa muri kiti. Verenga age 5. Sata ya verenga angu da ikupila titi zola nizwa mavesa. Anora za utino wanga singa chenge tisabata. Sanda sangana na ayo. Ayo. Okay, Matthew chapter 5, verse 17, verse 19. Jesu wa akuta uramanji. Kristu bachawo wa uja. Mata apana ya refese. Ansanda ya wono. Ndisha kupaya? Hili kwa. Kuisha ya kwenye azrota hiko. Don't find it now. Avesi. Matthew chapter 5. Kato shayavari, kato vesi. This is the shy. Matthew chapter 5, verse 17 to 19. Matthew chapter 5. Don't doubt me very good. Shurungo. Mamwe wata ura hotu sabata pasina. Christi wakati. Di Christi manzu wa Christi bachavo. Manzu wa yaka naka mkoro. Do not think that and I have come. Ete maito shaka naka kutiba hivyo ya kairi yeji 5. Ozi kana mwako hivyo ya kama fatu kira shenji kujumbo kwenye. Dinozo pesa kupayo angu. Muzi siri pa maito. Saka magona maisa peju fai. Don't forget to watch babache vesie. Atikuti takuita vesie. Don't forget to adizive. Do not think that I have come to abolish the law of the prophets. I did not come to abolish it. I have not come to abolish them. But to fulfill it. But to fulfill them. Right. Tokoro zaifesi yoyo. Ipa baba. Do not think that I have come to abolish the law of the prophets. Handina kuya kuzovarisa mtemo neva profita. I have not come to abolish. Handina kuya kuzoparadza mtemo. But to fulfill them. Asi kuzozadzisa. For truly. Zvokushino kwazvo zviro kwazvo. I say unto you. Hakuna kana nyota imwe chete. Until heaven and earth pass away. Denga nenyika zvingapfuura. Not an iota.